Zvino kukura kwakaita munhu nemabayiro aita ndiri kurwadziwa vadikani. Kuuraya munhu seuku. Kubva azonobayirwa pasi pemuti apo pane mashizha ndopaakazobayirwa ndopaakazofera. Nyaya dzevanhu vari kutora upenyu hwevamwe vari kuponda dziri kuramba dzichiwanda munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi uno tiri kuno kuHighfields uko kune mukomana wechidiki Cosmas akapondwa mushure mekunge aedza kurandutsira dzivo. Cosmas wasiya mudzimai nekamwana kadiki. Veruzhinji vachema vachitaura pamusoro pemutongo wavari kuti unenge wakareruka kuvanhu vari kutorawo upenyu. Uye vazhinji vakumbira nyaya yekuti ava vanotongwa vachibva kumba vachinge vapiwa bail vari kuiramba zvachose kumunhu anenge atora upenyu hweumwe. Neurombo nezvaitika kuno mungatitsanangurira kuti mukomana kana kuti murume wechidiki uyu ashayika kunoku ukama hwake nemi hwakamira sei uye zita rake anonzi zita rake anonzi Cosmas Zimbabwe. Ukama hwangu inini naye kuti inini ndi baba wamai vake, in the sense yekuti baba wamai vake neni tisu vateedzana. Muzukuru ashayika panapa wongu. Mungatsanangure kuti muzukuru wenyu anga ari mwana akaita sei? Muzukuru wangu anga ari mwana anoteerera, mwana ane hunhu, mwana asina chimwe chinhu chekuti ungamudhauta kuti ndikamuasaina chakati anoregedza kuchiita. Everything that he did aigara achingoita chinhu semutauriro waunenge wamuita. Muzukuru wenyu uyu aigara kupi uye kunoku akanga auya rini zvadini? Muzukuru wangu uyu aigara kuStone Ridge. Kunoku anga auya iwoyo musi iwoyo waakazosangana netsaona iyoyo. Ainge auya kuzoona sekuru vake, mwana wangu akambeka aita accident. So yanga auya kuzoona progress yekuti sekuru maronda avo akamira sei. Tinoona kuti muzukuru wenyu ashayika ari muyananisi. Munonzwa sei semhuri kuziva kuti mwana afa achiita chinhu chakanaka? Zvinorwadza. Ruzhinji rweZimbabwe rekaendi kutaurira zvinorwadza zvikuru kuti mwana kana kuti munhu paanenge achida kuti ayananise obva aruza upenyu hwake as a result yekuti angaita kwanisa. As well ndo zvakatoitika. Mumhuri makaberekwa muzukuru wenyu uyu vanga vari vangani? Mwana wenyu sikana imimi akabereka vana vangani? Mwana wangu iye mumhuri yakaningirika vanga vari vairi. Iye muchakabvu uyu ndianga ari first born. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura kune veruzhinji vakatarisa iko zvino pamusoro pezviri kuitika zvekuti vanhu havachakoshesa upenyu? Ndinoda kukumbirisa kuruzhinji rweZimbabwe kuti ngatikoshesei upenyu hwemunhu. Uyezve kana tatadzirana kana kuti uchinge watadzirwa zvinotori nani utsvage muyananisi kana kuti ekansela anokukansela mune izvo zvaunenge zvichikunetsa mumwoyo mako. Especially vechidiki ndandoda kukumbira kuti kana muine zvimwe zvinhu zvamunenge mavhiringidzana aidha nemumwe wako mukadzi kana chitsvagai munhu anokuyananisai. Imi ndimi vechikuru tiri kuona kuti apa paitwa munhu zvekupondwa. Ndeapi matanho anotorwa zvichida nekwehukama kwemunhu akukanganisira imimi atora upenyu mumhuri yenyu? Vambosvika pano here hama dzenyakuponda? Havasati vasvika.
handisati ndanzwa kuti vane chido here chekusvika kana kuti havasi kuda kusvika. Asi chandingada kuti ndingotaura ndechekuti icho kana upenyu hwatorasika chokwadi zvinorwadza, asi hwarasika. Asi vanenge vatadzirawo vamwe, itai kuti muonane nevamunenge mavatadzira. Regai nditi upenyu ndohwaMwari, asi kana uchinge watadzirawo umwe munhu enda kungoti sori ikoko. Zvakakosha zvikuru kuti uonekwa kunzi zvinhu zvawaita izvi waita usingadi. Ndevapi veukama kana kuti zvichida vepanapa ndo vakaudzwa here kunzi kune hama yenyu yapondwa kumaraini ekuseri uye vakazvifambisa sei? Vakaendako vakamona achiripo here kana kuti makatozoudzwa kunzi mwana wenyu apondwa atakurwa iswa kuchipatara kana kuti atorwa nemapurisa? Ini ndini ndakatouya ndikataurirwa nemwana wangu kuti Cosmas abayiwa nebanga maraini ekuseri uku. Ndakatoenda ndakatonozomuona akarara, tichiona kuti mwana adi atopararawo. Bva ipapo ndo pandakabva ndaenda kunozivisa mapurisa. Ndini nyakunozivisa mapurisa. Mwana mukoma wangu ndarwadziwa zvikuru nekuti tangobvawo kumusha kwachiota tichifonerwa. Ndakafonerwa ndonga kumaraundi 12 pazvaitika zvichibva zvanzi zvinogondo zvaitika tiri pasipoti nemwana. Mukadzi womukoma ari kundudza kuti pasipoti ndiritoripo, mwana abayiwa mapanga anoverengeka pamiri pake, ndiripo ipapo. Ndakanda zambia yangu ndadiso zvakandibata ndikashaya chekuita, but chitarisai kuti usiku uri kushaya chekuita uri ipapo. Zvinorwadza zvakadii kuitirwa zvakadaro nemunhu. Ozonzwa munhu wacho achinzi haatoziyana nemunhu wacho waauraya. Munhu wacho aurayiwa haaziye munhu wacho amuurayawo futi at the same time. Hapana ukama, uyo angoendawo kunoto basa raenderere uDJ pamba ipapo. Ari kuitawo zvaari kuita, ari kuda kunorandutsira. Ndofunga in fact girlfriend kana ndamai vemumba vakanga vakambotorwa vakasiyana, ndo pari kunoenda kunoti ivo vari kuda kunorandutsira. Vari kunoti usadaro. Kurandutsira munhu kuti ungapinde mungozi. Anombonzwisisa for the first time. Kurandutsira kechipiri kechitatu ari kuya aine banga. Tinonzwa sezvakadaro kuti auya aine banga anozotobaya uyu ari mukati mekuda kudzivirira kuti usadaro kumukadzi. Mukadzi achitiza anoataka munhu ari kuda kudzivirira situation. So zvakatibata. Muri kuda kuti kudii mimi pamusoro pemitemo zvirango zviri kupiwa vanhu vari kuuraya vamwe? Ndiri kuda kuti nditi inini pamusoro pemitemo isusu original okati, to be very honest with nemi, inini ndakamira panapa. Ndiri mwana wamamba akatombotonga nyaya dzinoitika munyika, asi tinotongozviziva kuti kana munhu atadza nyaya ngairege kuve inorerukira munhu abaya munhu. Ropa remunhu haisimuka. Ropa remunhu iropa remunhu. Ropa remunhu rine rupfukwa mukati medzinza. Zvaita munhu iyeye zvaparira dzinza remaanoberekwa. Saka munhu iyeye kana kare pasi chigare vaitoziva kuti munhu iyeye aita chinhu ichocho mudzinza iroro, havaitozoda munhu akadaro nekuti munhu iyeye aparamurira dzinza rese. Chinhu ichocho chinotera ropa. Ipo paakazviita kubva ipapo hazvitange naiye zvinonorwisanisa, zvinonotanga kune imwe imba yemaazvarwa, marwise ekuti vanhu vagotangana manje mukuberekwa kwavo kuti ko chaakapara ndo chaakundidya ini. Iko zvino tiri kuona kuti ndimi marasikirwa nemukomana. Vamwe vanoda kuomesa kuti hatimuvige musina kuita chakati, hatidai so. Imimi muri kungotora hava yenyu munoradzika here kuti muchamirira kune vakaponda kuti vauye vaite chivanhu, kuti muri kungotora hama yenyu munoradzika? Zvakanaka, tsika inotaura iyo yega ichiti kwete.
harwirwe nemupenyu kauyu nekuti mhaka yaparwa iyi hakuna anorwira mufi anopfuka ega. Runonzi rupfukwa anopfuka ega nekuti amutanga ndiye amutanga. Zvishona inoti nhema inotanda akaivamba, iye atanga kumuita chaamuita ndiye anotandana naye. Saka kana izvozvo zvega nedzinza iroro zvinenge zvakatarisana. Muri kureva kuti mimi muri kungonoviga hama yenyu hazvinei kuti ivo vauya here kana kuti havana kuuya? Nyota yekuuya kwavo haipo nekuti ivo mumeso medu ndine shungu wandabereka naye inini ndinoti muzukuru nekuti mwanasikana wangu akatorwa nevava tabereka pamwe chete handiti. Saka hatina nyota iyoyo kunze kwekunge ivo vauya vega ndo vanouya kuzoita give in kwatiri, vanouya kuzozviisa. Kana vazviisa vaine nyaya yavo inotambirika here, toona kuti inotambirika. Haitambirike here, kusatambirika kwayo kuti zvatinenge tichida kuti tigadzirise zvinenge zvisipo, kana zviripo tinotambirana. Ini ndine muvakidzani wake pedyo nepedyo pakugarisana paupenyu hwatairarama. Kupi ikoko? Kustone Ridge. Muvakidzani wenyu anga ari munhu akaita sei? Muvakidzani wangu uyu munhu aive akanyarara zvokuti zvinhu zvandiri kusangana nazvo pari zvino zviri kundikatyamadza, kushamisika nekuda kwokuti anga asina muromo nevanhu kana pakutaura kana kukanganisana nevamwe pakurarama, kwete. Zvokuti nguva dzose dzandaisangana naye ainditi, baba maswera sei? Pane kukurukura kwataiita kwese munhu ainditaurira mashoko akanaka. Hapana kana zvinhu zvokuti ipapo nditori munhu ari waridhi, handisi kunyatsonzwisisa kuti zvinhu zvafamba sei izvi. Ndakabatikana izvozvi, ndazotumwa nevakomana. Anga ari munhu aigadzira makombi achibatsira vamwe makombi parengi, makombi akafa ndiye anga ari makanika. Saka ndazotumwa nevakomana ndichiendai mudhara munoona kuti ichokwadi here zvaitika kupi uku. Ndasvika pano ndikuona zvishuwa vanhu vakaungana, munhu aita sei aparara. Ko chichakonzeresa handisati ndaziva, asi ndikuziva kuti munhu akuwadzwa nebanga. Saka vakomana vakutoti vada kuuya kuno kuti vaone kuti ichokwadi here kuti vange tiri pamwe chete pakuchema kwati kuita chi munhu. Mukomana mwana wake waasiya akadai mucheche aitamba nemwana wangu pamba pangu, inini pamba pake takangoita hapana kana 10 meters. Mwana wangu aiswera pamba pake, mwana wake aiswera pamba pangu, vachitamba pamwe chete. Saka zvinhu zvokuti tasangana nedambudziko rakaomarara. Kare kare kunzi munhu afa zvaityisa, zvairema kuti panzi pafiwa chi nemunhu pamba apa. Kana vana vadiki chaiva vaitonzi ngavabve vanovharirwa mudzimba, asi pari zvino munhu anongofa, vana vadiki handimukona vanenge vachingotambira papi ipapi. Panapa dai pagadziriswa tava nekukoshesa kufa kwomunhu, kana mitemo yehurumende ngaikoshese kuti kana munhu achinge afa ngapatorwe matanho anoratidza kudzidzisa munhu auraya kuti izvi zvawaita izvi hazviite sei, hazviitwe. Nzwa sei kuti kuseri kwedzimba dzenyuku kune zvaitika, nokuti kunzwa kuti hanzi wakanga uri usiku. Saka imi makanzwa sei uye mazvinzwa makaitei? Takabva tamuka nguva yatakazvinzwa ndobva taenda kunotarisa kuti ndepapi pazvaitikira. Takatomborasika tichitsvaga sendirane, takazosvika tikaona zvechokwadi mwana uye akarara pasi akafukidzwa zambia nambuya vake. Asi zvakatitora kuti bata, nokuti takabva tangoudzwawo nguva yobva tangomuka tichifambisa nehama yavo. Masvikako nyakuponda uyu akanga achiripo here? Pane zvamakanzwa here? Tatazomuonawo nhasi achinzi ari kuuya kuzotorwa mastatement ake zvaakaita pakutanga nekusvika akuvadza munhu zvikafi, ndopataona nhasi. Manga muchavi kuti pane mashoko aakataura? Ndaapi mashoko amakataura ekuti imi muri kuti zvaakutotyisa zvinhu zviri muno izvi? Hanzi ari kutaura kuti I'll be back. Saka isusu takutorarama mufiye musociety munomu. Vanhu vakadaro vanofanira kunge vasingadzorwe kumajeri, because
ipapa 2 minutes tomona atoko torarama sei tichiponderwa vana kudai kuzvara kunorwadza munhu angaurayiwe seuku munhu oitwa free iye aitwa free kumwana wangu ndamuruza ezvine zvasiya kamwana kacheche kakadai so zvinhu zviri kusiririsa zviri kunzwisa tsitsi mwana uyu takakura tichimuona tinomuziva mwana mudiki zvekuti afira zvinorwadza kuuraya munhu seuku wapedza kuuraya munhu wototaura mashoko pakaungana vanhu kuti aubibheki yubibheki kunani wauda kuuraya mukadzi iyeye ndofunga wake pamwe ndiwo wauda kudzokera uyu mwana uyu afira zvinorwadza hurumende ka dai yarega kupa vanhu vakadai mabheo vanhu ava ngavaitwe life in prison munhu iye aone kurwadza kwazviri kuita nekuti zvinezvi isusu taita losi iwe kwavo vari kuonana vakawanda saka zvinobatsira chiizvozvo vanhu vakadaro vachipirwa bheo mwana anga atohaiwawo atohaiwa ari pabasawo pake ari kuda kuedza kurarama ouraya mwana wate tichitotarisa kuti mangwana chachengetwa nemwana iyi ngaagare ikoko munhu iye imhondi ezvinasiya muri anti anga achida kuuraya mukadzi saka uyu angofira zvaasiri kuziya saka it means mukadzi iye anga achamuuraya futi saka imhondi hatisi kuda akati aubibheki saka ndofunga ndiye waakudzokera saka vanhu vakadai dai vamboonekwa zvekuitwa navo munyika vagara ikoko kunzvimbo idzodzo varegere kudzoka yangu iri pakuti hurumende ngaiongorore vanhu vakaita saivava vane uraya munhu mupenyu akasikwa naMwari asina kurwara asina kuita sei wotora banga uchibaya after 2 days kana kuti 1 week unotonzwa zvakutotaurwa kunzi akatobuda akapiwa bhero rei rinopirwa munhu auraya munhu hurumende ngaipa cherechedze ipapo ndopane shungu dzedu because uyu munhu aenda akauya achadzoka iye wobuda nenyekunzanza abhadhara bhero tiri kuunzwa mashoko ekuti akasike kutanga saka zvakasirike kutanga kureva kuti munhu ikauyu ishiri agare inotori nemuriro wayo kuramba achienda achidzoka kwaari kuita achienda achidzoka ka tichangoguma tangopera Cosmas mwana wangu akakura ari mwana anoteerera asina kana dambudziko pakukura kwake ari munhu anozviitira zvinhu zvake asi ndarwadziwa nechiitiko chaitika pana Cosmas ndarwadziwa dai kuri kunzi anga achirwa nemunhu awesaizi yake ndaingogutsikana kuti pamwe vanga vatadzirana asi mabayirwa aita nenzvimbo zvaabaya kuratidza kuti munhu utori mhondi zvinhu zviri kundirwadza zvekuti dai vanga airwa dzimwe dzenguva ndingadai ndiri kupepa maronda zvino kukura kwakaita munhu nemabayiro aita ndiri kurwadziwa vadikani nekuti kana zera iri rasvika ndiita kutarisirawo kuti mwana wedu akutionawo ndarwadziwa hangu ndarwadziwa ndiri maigorova Cosmas andirwadza kusvika pokupedzisira kungodedzerwa mwana mukofini aunganirwa nevanhu usiri kuziva kuti chii chaitika achinzi abayiwa kubayiwa mapositions anobva angomuuraya nguva iyoyo osiya kamwana kacheche nemudzimai mwana anga asingarwe kana kutsamwira munhu tarwadziwa kusvika pokupedzisira patazoona munhu akazviita ona kuti munhu mukuru chaiye ko akapindwa nemweyai ko mwana anga atadzei kana mwana aizviitira basa rake sadj dai akangosiya mwana akazviona kuti murume yane zvaakuda kuita akarandutsira ofira chokwadi here kuti arandutsira tiri kurwadziwa tapererwa sana mai vakabereka mwana. Destiny Media yakaona mukana wekutaura naAmina aimbove mudzimai wemurume akaponda Cosmas. Mudzimai iyeyu ndiye airandutsirwa achida kurohwa nemurume wake Cosmas wakadzivirira achibva asvika pakuzopondwa. Nyakuponda uyu ex-husband yangu takanetsana I think mid January ndobva andiendesa kumba kwedu ndobva anobvisa gopuro rebaud remote raakapa tete vangu kuti mwana wenyu handichamuda. Saka musi wepati akandifonera makuseni akafona around 4 akandibvunza kuti uri kupi ndiuye ikoko munhu uya wekuti anga achiita zvinhu zvekuti angada kumonita every movement yangu even though akabvisa gupuro paakabvisa gupuro ana tete vangu vakatomuti ana tete nana baba vakati anofanira kuripa because kana wabvisa gupuro tabvuma kuti mwana wedu arambo and you can't just come back woti hanzi ndakuda mukadzi wangu usina chawabvisa.
saka akanzi abvise mombe ende at first akatanga achindobvisa but akapedzisira kuti handachandobvisa because kuita mamovements andisinganzwisisi ofuchinini ndimudze mamovements angu neichika munhu wekuti ndaiti ndikamudzwa ndiri kwesister yangu anofona ikoko achinetsa vanhu aida kuzoti ndokwauri here zvafamba zvezvekuti ndanga ndisisiri free munhu aigara achindinetsa even pafoni akafona ada kuzoti uri kuite uri pai zvafamba seizve anenge aida kuti munhu anga achitondishungurudza. Manga magara naye kwemakore akawanda sei uye mune mhuri yakakura sei naye? Ndagara naye for 6 years. Tine mwana 1. Pamakore 3 amakagara naye aya, mungamutsanangure semunhu akaita sei? Munhu here ane hunhu hwekurova vamwe, munhu anovhundutsira vamwe, kana kuti magariro amakaita zvoti mukutoshamisika kuti aikwanisa kuita crime yakadai so here? Yes, ndiri kushamisika. Pamakore andagara naye munhu agara anoda zvenoise, but anoita noise nevanhu kana adenhwa kana kuti kana abwekana, but noti zvekuti ndaitarisira kuti angasvike pakuuraya munhu kana kuda kuuraya inini, because his intention yanga iri yekuuraya inini. Kana muchiti his intention yanga iri yekuda kuuraya imimi, akanga akuudzai here kuti ndoda kukuurayai, kana kuti pamaimbogara naye aimbobata zvinhu zvinokuvadza? Akandisendera message akati one of you has to pay. Ndo message akangosenda. Paari kuti one of you has to pay apa, inyaya yevabereki venyu here? Imimi kuti mama nemunhu shamwari here? Kana chiti one of you aireva ani? Kubva kuhama dzenyu nemi here kana kuti? Aireva inini nevana, cause paakaenda kumba kwedu kuMbare akaita find out kuti handisisiri kuMbare. Ndakugara samwe kwanga asiri kuziya. Saka izvozvo ndonyaya yakambowa kuti iwe unogona kugara samwe ndisingazive sei. Inini I didn't want kuti atoziya because munhu wandinototyawo kuziya kuti munhu anoda zvenoisi. Ndaitoti ndikamuitira zvinhu zvaasingadi aindirova. Saka ndaitongoziva kuti akaziva kuti ndabva kumba kwakati ndisabvi ndaakunuku taizonetsana. Muri kuti imimi ane zvaainyora zvekuti zvaikupai kutya pakurarama. Tinoona vamwe vachienda kumadzitare edzimhosva vachinotsvaga yaya yatinoti peace order kuti munhu uyu ari kundityisidzira. Imimi pazvese pane zvaiitika pa edha pamairohwa muchigara naye kana kuti pakutyisidzirwa pane pamakamboenda here kunomakana kumapurisa kana kuti kumbonotsvagawo peace order? Kwete, handina kwandakaenda nekuti ndaingofungira kuti semunhu anosingondirova zvinogona kungogumira ipapo. Ene ndandiri munhu aida imba yake. But nenyaya yekuti munhu wekuti anoita hasha dzekuti haadzoreki, unopedzisira kutizira pa next door, ndo zvinhu zvandandisisadi izvozvo. Iko zvinezvi tiri kuona kuti mune mwana wamakabereka nemurume, munonzwa sei makatarisa mwana kuti ndiye ana baba? Nekuti iko zvino kana munhu aponda munhu akutonzi imhondi, munonzwa sei kuti mwana wangu uyu vanhu vachakura vachimuti mwana wemhondi, kana kuti imimi wacho munzi ndiye mudzimai wemhondi iyayawo? Kutaurira chokwadi zviri kundirwadza, nekuti even paitika chiitiko ichipeso pauri kufamba vanhu vanenge vachingonongedzera ndiye mukadzi wacho aida kubayiwa ndobva azobaya munhu asiri iye, plus vanhu vanenge vachitaura zvakawanda. Saka zvinorwadza. Even nyangwe ndikatarisa mwana uchimutarisa kuti makuriro achazoita achinzwa nyaya dzakadaro, obviously zvinhu zvichamuaffect. Mati imimi pana pamakanga muri papati, akaziva sei kuti mauya kunoku? Ndini ndakamuudza. Akabvunza kuti uri kupi? Ndobva ndamunyepera kuti ndiri kuMbare, because ndaiziva kuti akaenda kuMbare achinonitsvaga akaziva kuti handisisiri kuMbare ihondo. Saka pandakamuti ndiri kunoku kupati yemurorongo, ndaiziva kuti pamupana paapazivi, but handinoziva kuti achaenda kuMbare unozvuzvurudza mwana watete wangu anova ive murume wemurorongo kuti amuti handi unotiratidza pamba pane pati parugara mukadzi wako nevana vako. Ndo maziviro akazoita panapa. Nyakupondwa munomuziva here? Kwete, handimuzivi. Munhu aitongoridzawo papati. Ndanzwa muchiti iye zvinezvi mashoko evanhu anokukanganisai vachitaura kuti uyu ndiye aida kupondwa asi pazopondwa munhu. Asi imimi pachezvenyu, ngatiti vanhu havasi kutaura, munonzwa sei kuti munhu uyu afa achiedza kurandutsira inini? Ndikunyeperei, ndiri kurwadziwa. Ndine nguva ndofunga kana mukatarisa masango azvaakaita, ndine nguva dzandiri kutombochema kuti asi Mwari makandirwira henyu, makaita basa.
asi kouya 4 asina mhaka. Even wakamutarisa DJ mwana mudiki wokuti ndofunga mai vake vane zvavanga vakatarisirawo pamwana wavo, but upenyu hwake hwagurirwawo panzira nekuda kwekundinunurawo ini munhu waasingazivi. Ndiri kurwadziwa, handidi kunyepa, ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Mukomana uyu akabayiwa nei? Iwiponi ipi yakashandiswa nemurume wenyu, uye mungatiudze kuti zita remurume wenyu anonzani? Murume wangu anonzi Ediso Sani. Akamubaya nebakatwa. Kaive kekutanga here imimi kuona bakatwa iri? Kwete, bakatwa iri ndaitoriziva, raigara riri kokumba, raitogara mumba. Muri kugara nemunhu ane bakatwa? Tinowanzoziva kuti vanhu vanoshandisa mapakata vanoenda kunovhima. Iye aiti airidii achigara naro mumba? Munhu aingozvitenga, risi bakatwa chete raanga ainaro. Anga aine miseve anga aine zvinhu tunhu twakangowanda zvinhu zvaaingoti ndinofarira kungogara nazvo. Ende inini handaimbovhunduka nekuti ndaingotiwo munhu ari kutenga zvinhu zvaanoda. Tinoziva kuti munhu wese kana apara mhosva akapinda mumadzitare edzimhosva anokwanisa kumbopiwa bail achiuya. Makatarisa Ediso uyu, munoti zvinhu zvakangoitikawo nje kuti mungati zvakangoitikawo panguva iyoyo? Haazi munhu akadaro kati atova munhu wekuti munoti anotyisa? Atova munhu wandakutotya, atova munhu wandakutotya. Ende nenyaya yekuti even mupolice station pamberi pemapurisa akasvika pakundityisidzira, akasvika pakutaura mashoko ekuti I'm coming back for you. Handakutya even safety yevana chaivo, handisisina kugadzikana. Zvekuti muri kuti heremi munotya kuti akaenda mudare redzimhosva akapiwa bail, munofunga kuti chinhu zvaanokwanisa kudzokorodza? Yes, izvozvo handisi kufungira, but ndo zvandiri kutoona zvaanotoita, nekuti mashoko aakataura nezvaangaita zvokuti akakwanisa kuuraya munhu, anondidzokera. Saka chishuwo changu chachiri chekuti vasamupe bail, asabude kunze, nekuti anogona kutozokwadza vanhu vakawanda, ndisiri inini ndega. Ukama hwake nemwana wake wakamira sei? Vanhu vaiwirirana zvavo, mwana wacho aida baba wake zvisingaiti. Munhu anga asiri rafu kuvana kana aiwa, munhu ari right pavana zvisingaiti. Tinoona kuti vamwe vanoti kana munhu apara mhosva hongu iye ari kunopika, asi kune vamwe vanhu vanosara vachipika vari kuno kunze. Mungati here imimi muchange muchipika jeri renyu muri kuno kunze? Hongu pari zvino change ndichipika jeri rangu, nekuti ndiri kungorwadziwa nenyaya yemunhu akafirawo inini, iye anga asina mhosva. Saka jeri handichamboripika, pamwe maybe nekufamba kwenguva zvichaita nani. Pane here vakaedza kuda kununurawo vaona munhu abata banga? Murooro wangu akamboda kuedza, nekuti pakazobuditswa banga inini ndandatonzi chitiza iwewe since uri kudiwa, tiita setitraye kutaura nemunhu. Ndo pakazodedzera murooro wangu kuti abuditsa banga iye achidaro kuti ndinaro. Saka mukomana uyu abatwawo akuda kuedza kuti arwisewo atore banga. Murooro wangu hapana chaikwanisa kuita, akambotraye kuda kutsvaga dombo, andakashaya dombo, because ndaifunga kuti ndimutemi kudisturba zvaida kuitika ipapo, but akashaya dombo ende akatyawo kusvika padhuze. Varume panga pasisina vakanga varume vakanga vatokapata pasina kwete, pati yange yatopera. Ini naye tisitatasana nekuti tairongedza zvinhu. Uyuwo DJ yanga amirira kuti maspika auye atorwe, obva angoendawo nemaspika. Kauya panapa pafira munhu, pane ropa here rakabuda? Ndiwa mwaundoona kuti pafira munhu poonekwa paine ropa kana kuti? No, akaita internal bleeding, saka hapana kubuda ropa. Akangobayiwa kamwe chete pai? Haana kubayiwa kamwe chete, akabayiwa kakawanda, but kekutanga kakabayiwa 2 times pahuro, ropa akadonha pasi. Hanzi ndobva accused azomugarira akuchibaya mamwe maparts, but pese paaibaya ari kunzi aibaya ka2. Hapana ropa rakabuda achibaya kudaro? Raingobudawo mablastens aenda pahembe, maybe nenyaya yekuti munhu anga akarara pasi, but ropa rakangobuda rakakwanisa kuenda pahembe, hapana ropa rakabuda.
apa ndo panga paine PA system pairidzira DJ. Then pavakatanga kurwisana pacho vakafamba vachienda ndobva azonobayirwa pasi pemuti apo pane mashizha ndopaakazobayirwa ndopaakazofira. Ko imimi paakasvika panapa achitanga kukuona ime muri kupi? Maitotamba muri paakasvika mutanga kumuona kuti auya ndandiri mumba pamabuda pamamuona ndobva iye atotenderera kuuya kwandandiri bhosi akatanga kutora mwana kamwana kangu kane 3 years kamsikana ndoko akatanga kutora kunoku ndobva atenderera achinditsvaga inini saka mumba mamune munhu aichinja akatadza kupinda vanhu vakatonetsana naye kuti asavhure dhoo bhosi mamune muzukuru wangu aichinja. Saka paakatora ngwamba akabva angotanga nekukurova here zvakaziva kuti uyu ade kurambidzira? No, paakatora mwana achitanga kusvika akatomboenda nemwana ndobva azodzoka ndobva aenda futi pakuzouya nebanga nechi akatozodzoka netsoka achifamba netsoka ndopaakazodzoka kurwisana nemunhu pati yapera. Kuuya kwake akauya pati ichangotanga, then zvekuzouraya munhu akazomuuraya pati yatopera vanhu vatoparara. Ainge ari ega? Anga ari 1 but chiri kunetsa ndechekuti paakatiza direction yaakaenda nayo nevanhu vakazomutera havana kumuona. Zviri kuita izifu papa nemota yanga yakamirira yakamutakura akatiza nemota. Ko mapurisa vakazonomusungira kupi? Takanomutora kumba makuseni kumapast 5 kumba ndekupi? naWillowville kumagovernment houses. Ndokwamaigara? Ndokwandaigara naye ndokwatikanomutora takatomusvikira akarara pasofa akadhakwa. Iye pamakamutora anga asingazivi here kuti munhu waakabaya uya akatozosara akafa? Handifungi kuti aizviziva kuti akazosara akafa. Dzingoriwo pfungwa dzangu, handifungi kuti aizviziva. Mashoko amungade kutaura imimi zvingava kuda kuhama kana kuti kuhama yevafirwa nemwana uyu kana kuti kune vanhu in general pamusoro penyaya dziri kuitika dzevanhu vekuti havachakoshesa upenyu ndekuti kudii? Mashoko andingade kutaura zvangu mhuri yeZimbabwe even kune veukama, mukaona munhu achitaura mashoko akaipa kana ekukutyisidzira musaite zvekutamba nazvo. I think zvinhu zvakadaro zvoda kugara zvaripotwa munhu asati aita action, nekuti dzimwe nguva tinongozvitora lai tichiti ndofunga ari kundityisidzira but usingatozoti munhu ari kutouya kuzoita zvaataura. Saka ndandichikumbirawo vanhu even munhu akautyisidzira pafoni kana kungotaura nemuromo it's better kugara waripota kuitira safety yako.